Amen. Regai tidzore Pastor Mbugu zvakati toda kumwembirwa rwiyo, then Pastor Mbugu vobva vadzoka zvekare. Amen. Votitaurira zvichatevera kuti zvinofambiswa sei. Amen. Mimbi saka uya akaita take over. Amen. Kana achitaurwa ndimi tinonyarara kuti tinzwe ndimi dzacho, tofanira kudziteerera. Tadziteerera toteerera futi dudziro yacho yendimi, because vamwe vanhu vanokurumbidzwa kuva excited kuti vanenge vakuita noise vachiti amen, saka zvichabatsira manje, hapana chatetanzwa. Saka tinongokumbira kuti next time ndo zvakuita. Amen. Zvongoda kungoti dzidziswe zvishomanani nenyasha dzaMwari. Right. Zvatanga tichiparidza zvese tati isusu shumiro yacho Jesu Kristu yanga ine 80% ndiyo yanga iri miraculous. 80% kureva kuti aingori mashura achitsinana. Saka isiri kuti Jesu ndiye zuro nhasi nekusingaperi. Pane imwe koti yandaide ndatoverenga yanziyo nabrother Branham. God, interpreter, God is still doing the same thing, Mwari vachirikita zvimwe chete, using human instruments. Vachishandisa vanhu. So because he uses human instruments, nokuti vanoshandisa vanhu to demonstrate kutaridza that is the same yesterday, kuti today, mumwe chete wanezuro nanhasi and nekusingaperi. the scripture which was referred
to rugwaro rwaitaurwa nezvavo more times than any other scripture by Brother Branham. runofanana nemamascripture anotaurwa nabrother Branham. It's more than any other scripture. Runodarika mamwe magwaro. Is Hebrews chapter 13 verse 8. Okay, rugwaro rwainyanyisa kutaurwa nezvarwo kudarika mamwe magwaro nabrother Branham ndiHebrews 13 verse 8, where he says Jesus Christ the same yesterday, today and forever. pavanoti Jesu Kristu ndiye mumwe chete wanezuro And nanhasi Oral nokusingaperi. Roberts actually gave a testimony. Vanopa testimony. Oral Roberts. Oral Roberts anopa testimony. He says, Anoti I'm not worried about what people say about Brother Branham, handinei kuti vanhu vanoti pamusoro pabrother Branham, but I saw God in Brother Branham. asi ndinoona Mwari muna brother Branham. Yes, I wanted to see Jesus. Ndinoda kuona Jesu. I wanted to see Jesus. Ndaida kuona Jesu. But I saw God in Brother Branham. Ndaida kuona Jesu asi ndakaona Mwari muna brother I Branham. actually saw the demonstration of Jesus Christ living again. Ndakaona kuiswa kana kutaridzwa kwaJesu Kristu kurarama kwake zvakare. John chapter 14 verse 12. John 14 verse 12. He says, Jesus Christ says, Jesu Kristu anoti, verily, verily, I say unto you, zvamazuro kwazvo ndinoti kwamuri, he that believeth in me, uyo anotenda mandiri, the works that I do, mabasa andinoita, shall he do also. aiye achaitawo zvakare. Now, if we are to give testimonies, Zvino kana kuri kuti tinopa matestimony, we can give testimonies after testimony. tinogona kupa testimony neimwe testimony. And we can mention several testimonies. Tinogona brothers and sisters. kutaura dutu rematestimony amahanzvadzi. We are talking of testimonies Tiri kutaura pamusoro pezvapupu to try and trigger something within you kuti tiedze kudaina chimwe chinhu mamuri, to believe that Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. kuti mugotenda kuti Jesu Kristu ndiye mumwe chete wanezuro nanhasi nokusingaperi. Right here, you are privileged to have a testimony that has been broadcasted in ZTV for 4 times. Pano munotori nerombo rakanaka kuti chimwe chezvapupu chakaitaurwa 4 times paZBC chinotori pano. You might have, some of you might have seen it on television. Vamwe venyu mawande makachiona chapupu ichi paTV. That is Brother Mika and his wife, Brother Mika Romani and his wife. Nyaya Brother Mika Romani nemukadzi wavo. It happened in 2013. Zvakaitika muna 2013. Now we are so interested in talking of all testimonies. Tinonyanyisa kunakirwa nokutaura testimony dzakare because they are tested with time. nokuti zvakaedzwa nenguva. Yeah, they are tested with time. Zvapupu zvakaedzwa nenguva. Because they were healed, both of them, nokuti ivo vese varaviri vakaporeswa of HIV and AIDS. Vakapodzwa kuchirwere cheHIV neAIDS, which is chirwere cheshura matongo. Amen. Ishumba yanetsa inozikanwa kuti kana wangonzi waita mukondombera zvapera zvakadaro. But vakaita mukondombera wacho vakanwa mapiritsi. Vanonwa mapiritsi mukanzwa vachirondedzera, munotoziva kuti ndovandiri kushandisawo. Ehe. Saka vanorwara nemukondombera vanotoziva kuti zveshuwa mapiritsi anotaurwa ndiwayo chaiwo. Saka vese vainwa, murume nemukadzi. Amen. Asi havana kupiwa dosi inopedza mukondombera kuchipatara. Zvakaitwa nemunamato nekutenda. Handitika. Saka vatsimudza kutenda kwavo, mukondombera wakapera chaiko, zvokuti havatorina kana mukondombera wacho. Kubvira 2013 muna April kusvikira iye zvino izvi vari kungozviraramira upenyu vachienda mberi nenyasha dzaMwari. Hani ndizvo. Pane matestimonies aripo ari current, naakaitika naari kutoitika nemamwe atoitika izvo. Handitika. Akawanda stereki matestimonies anenge achiitika. But nguva inoyi ndoda kuisira kuna Brother Frank Romani kuti vauyewo vakapawo matestimony avanotenderwa nasho. Akawanda matestimony acho, saka haapere. Chandoti hapereka because matestimony aitika atinoziva ataona nemaziso anopfuura 500. Saka akawandisa. Mamwe acho hatataure because ari classified.
anenge ari top secret chaiyo yekuti hatigone kwataura papublic because anopedzera kukanganisa zvinhu zvakawanda. Saka ndo zviripo. Saka nguva inoi ndichavati vauye pavachauyawo ishane ikatungamirirawo kanovaita nekatauriro kavachaita uchaona kuti iyo zvatanga tiparidza izvozvizvi ndo zvinofanira kunge zviri zvipenyu mauri iwewe. Isu tiri mabeneficiary ematestimonies iwayaya. Tinotozvidyira. For your information, kana munhu achinge angotenda shoko raMwari haambotarisa mabarriers. Ndoda kuti ungonzwa right nezuro. Ndine zuro. Adzimai vangu vakaenda kubhengi. Iwo unoziva kuti mari iri kunetsa handiti. Ndomba vaenda kubhengi vakati ini ndiri kuda 300. Ndo zvavakasvikotaura izvozvo. Zvikanzi aiwa yamuri kuda yacho, zvikanzi handati ndo yandiri kuda. Zvikanzi alright, regerai tikupei. Ndomba vapinda. Izvozvo ndiri zvinoenda kuti uri kudei. Zvino iwewe kana uchida mari unoenda kunoona munhu anotsvaira. Anokupa mari yeye haatoshandi pane mari kwake. Unoenda kunokumbira pari wrong. Endo kanokumbira pari right. Mari zao dzako anofanira kubuda. Ani ndizvo. Nekuparidza kwataita uku ndinoziva kuti kutenda kwako kwasimuka zvekuti pane chauri kuda chese watochiwana. Saka ndinoda kuti hama ichiuya pairi kuuya zvayo vane zvavachataura, vane zvavachaverengawo. Iwe ingoteerera kuti pavachaverenga vari kuverengei, vari kupawo reference ipi, pavachataura vachataurei. Handitika vamwe vevanhu vane matestimonies atinenge tinawo avapo, vanenge vari kure, but vanongopawo matestimonies acho. Kana iwe wazoita shungu yekuti ndoda kuti ndiwane munhu wacho, vanhu vacho tozokuratidza, hazvina kana problem. Right, Mwari vakuropafadze. Amen. Amen. Ukasirwa chimuti nanga chimhanya ka. Hey. Iwe chireka kuti timu idyiwe. Because apa pana panga achimhanya. Saka ukangopiwa kamuti vanhu vese vanenge vakatarisira iwe kuti iye achamhanya uzidaita zimchana. Saka ndoda kutenda Mwari. Ndoda kukwazisai mose muzita rinokosha, zita ratenzi wedu Jesu Kristu. Ndo vanotiita kuti tinge tiripo, ndo vanotiita kuti tive zvatiri, ndo vanotiita kuti tidade kudada naKristu. Amen. Apo zvimwe zvinhu zvinenge zvichinzi zviri too hard kune vamwe, asi Mwari vakatiitira Goshen. Isi tinogara muGoshen, hazvina kumboita hard. Amen. Ya ndafara chaizvo nhasi ndiri panapa. Brother Romani wakauya. Brother Romani, but havana kana chavanombokuitira. Mwari ndo vanokuitira. Changoti verengei shoma shoma. Zvino zvakawanda zvaitwa kudhara mani, ndo imwe problem ikuitika ipapa. Zvaitwa kudhara zvese ndotoshawa kuti manje ndoparidza chii chacho. Asi ndichangoti taurei mbichana. Ndoda kuti tisimuke. Musoro wakameseji kandiroda kutaura unotiwo kushandura mvura dzinovava kuti dzitapire. Mvura dziri kuvava kuti dzive sweet. Handisi kutora nguva yakareba, tichangozvitaura nguva diki diki. Ndoda kuverengerwa nechishona kuna Exodus chapter 15, tichatangira paverse 22 kusvika pa25. Exodus chapter 15 verse 22.
musoro shoko unoti vanosvika Mara neIrimu. Zvino Mozisi wakatungamira vaIsraeri akabva pagungwa dzvuku vakaenda kurenje reShuri, vakaita mazuva 3 vachifamba murenje vasinganwi mvura. Vakasvika Mara, asi vakanga vasingagoni kunwa mvura yaiva paMara nokuti yakanga ichivava. Naizvozvo zita rapo rakanzi Mara. Amen. Ega ndikumbire pastor vanamate. Mwari Baba makanaka, tinokutendai nemagore matsvene. Izvi zvinogonekwa nemunhu wese akadzidza akaenda kuchikoro. Asi panguva ino Baba, tiri kuda chizoro chemweya wenyu mutsvene chizodze magore mamwe chete iwayo, kuti pamagumo ezvose tigodzosera mbiri nerukudzo kwamuri. Muna zita raIshe Jesu Kristu. Amen. Amen. Tigare zviri pasi. Ngatienderei mberi negwaro. Patasira. Mama tovhara kuti aiwa tsakaipa kubva pavhesi 20 taunda pavhesi 24. Zvino vanhu vakapopotera Mozisi vakati, tichanoiko? Iye akachema kuna Jehovha. Jehovha wakamuratidza muti akaukandira mvura, mvura ikanaka ikavaitirapo pamurayiro nokutenda. Akavaitirapo murayiro nomutemo akavaidzapo. Amen. Okay, ngatimbosira izvi ipapo. Moses iproblemu yakanga iri kuIsraeri. Vana veIsraeri vakafamba 3 days ndozinotaura magwaro imbogara izvi pasi. Vafamba mazuva 3 usina kunwa mvura. Panapa ndiri kuona tubhodhoro tomvura chakachaka. Aiwa 3 days dzandiri kutaura. Meeting yatanga ndofunga kuma10. Panapa pane mvura kwese uku. Aiwa panapa ndiri kutaura nezve 3 days munhu asina kuona mvura. Saka zvinoreva ndezvekuti pavakangoiona chete chimwe chinhu chakabva chaitika zvakanaka. Mukati umo you feel good kuti mvura yawanika. Handei tononwa mvura, mvura iri kuvava. Ndozvinotaura nemascripture. Mvura yakabva yatanga kuvava. Saka zvinhu zvinodisturba. Ndosaka makanzwa Bhaibheri riri kuti vanhu vakatanga kupopotera Mozisi. Izvozvo musanetseke nazvo. Unhu hwemunhu kuti pose pakanganisika chunhu, nyangwe ipo pano pamusangano pakakanganisika chunhu, kunotsvakiwa akatanga meeting ineyi. Iye zvine zvakanaka hapana anomutsvaga, but kana pangokanganisika chinhu kunotsvakwa. Mari yapera mumba baba namai kunotsvagwa akaipedza. Pamanga muchidya pesa apa hapana chandizo zvarongo. Vanhu yaine salt, hamuna salt yakawanda patable. Vachidya mari yapera manje yakutsvaga manje akaipedza. Unhu hwemunhu kuti pose pakanganisika chinhu pada kutsvagwa munhu achiita. Amen. Saka apa panapa ndipamuri kunzwa vana veIsraeri, varume ava nevakadzi nevasikana nevakomana vachipopotera Mozisi. Ndiudzewo rongo yaMozisi yaaita apa. Nokuti kwanga kuchiendwa kwacho Mozisi wacho hakuzivewo futi. Saka arikupopotera ana akambobva ikoko ndiani? Because hapana ari kutaura kuti tinofamba nepapa. Hapana. Vaingotera shongwe yemoto usiku masikati gore, but paita problem panapa vakatanga kupopotera Mozisi. Ndo zvatiri nhasi amadikana kuti zvechokwadi tine zvinhu zvakawanda zvatiri kuda muupenyu hwedu. Izvozvi patigera zvakawandisa zvatoda, zvakatowandisa. Kune vari kutoshuvira marriage, kune vanga vachitomboishuvira. Pavakaiwana izvezvi vari muno mumusangano vari kutemba kuibuda. Iri kuvava marriage haisi kuita. Vana sisi vacho vanondivenga. Hama dzacho hadzindide. Brother kusiyana naimba yacho kuri nani. Yakuvava. But how many years uchiisa prayer kumadhikoni napastor? Pastor dai nangororwa. Pastor ini chiwo changu ndiche marriage chaiyo. Ndiri kutoda wedding. Wedding yawaita.
yawanika wedding iri kuvava. Brother ndani makore mumba ndisina kana mwana. Inangowanawo mwana zvangu zikatenga nane brother chera apa ndina chezi kana mukomana kana musikana. Akawanika. Nasi mwana ari kuvava ateereri. Haiti. Kungomubvunza kuti ubva kupi usiku akatanga kundichauta brother kundichauta kuti angandisiya mai ake nini. Mai ake ndo yavava. Mvura iri kuvava. Ainambomira kuvava iri kuvava. Ndatambura nebasa amapasa sina mateo pasa 10 ndiwane basa basa rowana iye zvezvo wambanditi kubasa iko. Slave. Hauna off. Kwangobvunza mari kuti mari yamukunditambirisa nzibva pano ndotsvaga kumwe. Basa rikuvava. But Moses akanzi izvo Moses tora mushonga uyu uise mumvura umo. Paakangodaro mvura yakabva yave switi ndobva vatanga kuinwa. Saka pane mushonga wekuti ina ndiwirene nevanhu vanoita kwiti kana vatanga chinhu anoda kudzorekera anoda kudzokera sure. Why uchifunga nezvedivorce? Sei uchifunga kubva? Saka ine zvina ndepe zvangu basa kuchechi kwacho paya paiwa haakani izvi zvakati masista chaivo vakandireva inini kangani uchirevewa kubasa wakambotiza wakanyewa kakawanda nekuchikoro kwese wakabva here kuyunivhesiti gozi vakunyeva wakachinja here yunivhesiti pano ndanyewa ndachinja yunivhesiti ndakuenda kubhindura wabva wanyewe wabva wachinja wabva waenda kubhurwayo gozi vanhu vakakunyewa ndo system yako pawanyewa unobva nditi saka wazonyewa pano pachechi ndipo wauda kubva. Ndati mvura ndodagara pamusoro pemvura dzinovava kana dzavava pane zvatinoisa mukati kuti dziite switi. Ndini ndine mukomana wamanzwa achitaura napasa pana panonzi Mika. Mvura dzakamuvavira dzakavava asi paidiwa mushonga. Mushonga nditenzi Jesu Kristu. Takaenda kumashava pachitaurwa testimony iyo iyi ndobva paita umwe murume anga akagarawo nechemberi kunobva. Saka pakati pavakatanga kupupura vachitaura matestimony avo vari pakati pekutaura iye mumwoyo make ndobva aisa kuti dokta ndiye munhu anotaura chokwadi. Dokta akati iye shamwarika this is life hazvipore hazvipere ndobva abhilivha izvozvo. Saka pakanzi izvo munhu ari kutitsanangura kuti ndini ndakapora ndobva ati ya ndizvozvo vanenge vashava chekutaura ndokuenderera mberi testimony. Saka yakasvika manje pakuti yakusikirina mapepa ndiri kureva ndeyekuti chiremba handi ndo vanonyora kuti uri HIV ndo vakanyora futi anaye anonyorwa napasta Mukuku ndo vanga vakunyora futi kuti aiwa iwewe aiwa shamwari wapora. Saka vaibudisa 1-1 nachiremba wacho nezita rake zvichisikiriniwa. Aiwa ndo pakanyatsogadzikika pacheya kuti kana umwe wakagara wakatsamira so uchada kutsamira pauda kunyatsogara mucheni chekuti unenge wakutaura shuka because kana vari mutrade yavo indogadzira magetsi trade yemagetsi ndine language yandoziva tikataurirana panapa ndotoziva kuti munhu uyu hasi ordinary person uyu ndi electrician. Kana usiri electrician ndokunzwa futi kuti aiwa haana zvaanoziva nezvebasa iri. Saka mapiritsi akutanga kutsanangurwa nemazita awo nezvizve nezvaanoitwa uyu akanyatsonzisa bhozi mamwai vemuhomwe. Iye zvinezvi pastor Gumiso vakatifonera vakati jaya riye raenda 3 times kutest negative. Kubva pameeting yenharo ende Mwari vanoda zvinhu zvine nharo panoitwa nharo ndo pavanobva vadzika. Vakazviita pagomo rekemeri paitwa nharo vakabva vadzika. Pakangoitwa nharo chete panoburuka pose paitwa nharo vanobva vadzika. Kana pano umwe ane nharo poti nhasi vanodzika vanobva vadzika vachida kungozviratidza chete kuti nini ndini mumwe chete wamakambonzwa pai achiripo nanhasi ende ndichiri kuzviita. Rega indipe testimony iri kunoku kangoramba uchitaura ekure chete because kuno kuna akawandisa
ndoda kutaura nezvokuno karoi nemagunji aripo matestimony kuti tinongonzwa nezvekure aiwa aripo mamwe acho ndikutombopa mabreak ndichatanga ndambonzwa pasta ndingadai ndabvunza kuti zvinoita here kuti timataure because kune vamwe vaidawo kuroorwa kune vamwe vaida mabasa but unozotaura panapa kuti vakazoroorwa kuno kusati zvaanaudzwa saka inoita disaster kozoita dzimwe dzacho unotomira ka because haugone kunzi iwewo munhu akutaura kuti ndani pamiri pe3 months wobva waita testimony tomirira mwana amen ehe saka dzimwe dzacho tinomisa but pane yandoda kutaura imwe iri padhuze dhuze toda kutaura testimony yabrother Mpariwa uyai panapa brother Mpariwa munovaziva vangani vanoziva brother Mpariwa panapa ehe pane vamwe sisi vanonzi sister fortunate sisi ava ndoda kutaura pamusoro paMwari vanodzoreredza sisi ava vakakwira lift vakwira mota mirai zvenyu ipapapa vapinda mota vafamba nemota iyi vachienda kuchinhoi vachibva kumutora shanga ndokubva vakanganwa mari mumota inoita $75 iri muchikwama but vadzikiswa nemota yavasingazive vanamatirwa kunzi ndoda kuti mari yangu idzoke ndobva vapiwa 1 hour yekudzoka kwemari yacho meseji yaWilliam Branham inodadisa varume hapana kwaumuzive mangotaurana pafoni kwakutomupa 1 hour 1 hour mari yako inenge yadzoka $75 how I don't know ozoti apa saka brother Roman kwaikasadzoka saka zvinoineni ini zvinobatana neni papi ndangoti 1 hour mari yako inenge yadzoka saka zvakaitika hezvi mwanasikana akasimuka akaenda kumatangi kuchinhoi kunogara mapostori achitsvaka kuti ndibatsirwe because murume anga akamutakura anga aine gamenzi rechipostori saka kuda kuti vamwe vachienda kumasori akanomutsvaga ikoko vakapaka mota akapashaiwa tobva adzoka tobva akazofona kumato 3 kuti PM 3 PM sikanzi right ndakapiwawo nhamba dzenyu nevamwe mai vanogara kushekotoni mari yangu yarasika mabirwa aiwa ndaubirwa yani chikwama changu chiri pamakumbo pandasimuka mota ndobva chadona panguva yatanamata yeyo kuma3 Mwari ndobva vaendera mundudzi womota ndokunomutaura kuti ndonovhura mumota munhu anga akazvigarira zvake mumba ndokunovhura mumota asina chaari kuda ikoko ndobva awana chikwama muchikwama manga muine line refoni yaakatenga inopinda 1 sim but imwe yacho yakafa yacho yaipinda 2 saka mumwe akaisa 1 imwe 1 line yacho reteresel ndoranga riri mufoni shasha payakaverenga mayusa ndokuchiona kuti mune line ndokuisa mufoni make ndokutsvaka vanhu ava mukutsvaka vanhu ava ndobva adirector kuti aiwa munhu iye wamuri kuda nhamba dzake ndeidzi ndobva vamuwana saka ndiri kuuya ipapo nemari yako papaki pachinhoi ndobva andifonera ndikati ndezvechokwadi here izvi regai ndoendawo ndobva ndaenda ndokunoshedza vamwe sister vanotengesawo panomira mataxi payapo vanonzi sister Dibora ndokuuya navo taita vanhu 3 zveshuwa 4-5 minutes mota yakasvika vauya nemari ndobva ndamuti iwe wamuchaja mari kubva kumutora shanga zva $3 ndikuti uchida mari kuiwe idzorera sei iwe tomboiwana yatosikwa mumota sikanzi aiwa kuma3 ndangosumuka kuti ndingovhura mota ende pasina chandiri kuda futi ndobva ndawana mari but at the same time ndawana mari yacho pamwoyo pangu ndanzwa kupomerwa kuti ndiitore saka ndati bheta ndiidzosere saka mari iyo yakadzoka mwanasikana akaya kuchechi akapa testimony yake zvikapera brother Mpariwa vanogara kunoku indogara kuchinhoi vakandifonera imwe nguva brother Romani ndarasawo mari ndarasa mari iko naye muranda washe 100 something inenge 126 kana kuti $126 kwete bond yusa brother mairasira papi vataura manamata here munhu waMwari zvikandanamata right handei panext stage mune chimwe chinhu here chiri pamwoyo pako chaunoziva kuti munamato wangu hausvike
ngozi vamwe vanoenderera mberi pachechi vachiziziva zvavo kuti inini panyaya yekunamata chaichai hakuna munamato unosvika, ndine nyaya dzangu dzisina kugadzirwa. Vanotozviziva papa vagara pabhenya ntoziva kuti habrother ndinamatirewo zvangu maybe by lucky ndingangoita so ati inini handipinde nokuti ndine chitema. Ndozvinotaura kubhuku ramuprofita Isaiah 59. Zvanzi maoko aJehovha ayana kuitwa mapfupi kuti Mwari vatadze kutibatsira. Nzeve dzavo idzi hadzina kupfigwa kuti Mwari vakonewo kundinzwa, asi zvakaipa zvedu ndizvo zvakatisepareta. Kana ndo zvakaita kuti Mwari vapfukatiri kudai so nekuda kwezvakaipa. Saka iye anozviziva. Saka vakuru ava vakandaira vakati brother, iyo area iyo ndiri right. Kana muri right muranda wacho mari yenyu inodzoka yese pasina senti rarasika. Ndaakunamata ndopatanamata. Saka zvakaitika zvacho ini haichadi kutaura. Ndinoziva. Kana munhu achiti ndine mombe, ndakatenga mombe iwo hauende kudanga iko uchiti aiwa dzinodira dzega ikoko. Amen. Amen. Tadzoka futi neimwe testimony. Amen. Taura imwe apa takutaura imwe zvakare. Amen. Ya ndakange ndauya muno Magunje. Nyaya yacho ndiyo Magunje ndoma zvinoitikira. Amen. Ndakauya zvakare muno Magunje ndichida kuti nditengese chibage kuGMP. Amen. Saka ndasvika kuGMP ndakabva ndadzoka panonzi paMadhab. Saka ndandine mari almost $300. Ndobva ndambochinja 100. Amen. Saka ndanga ndine bhegi randaive naro. Saka nguva dzandakabuda imomo ndinonzwisa kuti chikwama chafamba sei. Ndokubva ndangobva nebhegi ndobva ndaenda kuGMP zvakare. Saka ndasvikako ndofunga ndakadzoka pashopu yabrother vari panapa. Amen. Ndikati brother ndiri kuda kuchinja mari yandinayo $20. Vakati pana brother varipo vandiri kufunga kuti vangangoida. Vakabva vafonera ndobva vatadza kubata. Ndikati chiregai ndinochinjisa pandiri kufanirwa. Amen. Saka nguva dzandakabata muhomwe manje ndiri kunzwa chikwama hamuchisina. Amen. Ndabata moziva munhu kana arasikirwa hauchanzwisisa. Amen. Kusvikira ndakati otherwise ndarasa kuGMP ndokudzokera kuGMP kuyawo ndokusvika vari kutotaura nhoroondo zvikanzi kuna hamuna kumbosiya. Ndobva ndadzoka kushopu kuya vari kungonditarisa ndichingofamba hangu. Ndobva ndangoti Mwarika inini ndaakubuda mumagundi. Kubuda kwandaakutoita ndiri kungoda kuti zvinhu zvangu ndizviwanise zvazviri asi ndaakuenda kumba. Amen. Ndobva ndabuda ndobva ndaenda kumba. Ndasvika ndobva ndatodza madzimai angu ndichiseka hangu ndikati mari yarasikaka pamwe chete nezvikwama zvese nemakadzi zvese hapachisina. Saka ndo zvaitika. Vakati muri kutamba kani ani mungoziva masista maitrain. Zvikanzi aiwa zvamukutaura hazvisi mari ndo yamunayo. Ndikati mari hapachina. Amen. Anzi mari hairipo. Ndikati okay. Ndobva ndagara hangu takutofara. Ndikati alright chiregai ndimbodai. Ndobva ndambomhanya ndakanoona brother. Amen. Ndikati brother ndipeiwo phone number dzabrother Roman timbotamba nedzimwe nzira. Amen. Ndobva vandipa nhamba dziya. Ndobva ndavafonera brother. Akati no brother pandiri pacho hapana kumira mushe. Mboitai hold on panyaya yenyu iyoyo nokuti pandiri hapaite. Mozondifonera mazuva rovira. Ndobva ndatombofamba nasisa hangu ndichiedza kuvafadza kuti vaite kunge mari iripo. Ndichivafadza kuti vafunga kuti iripo. Ndikati mari inowanika. Zvikanzi aiwa ndodambira tisingade mari haiwanike. Chamuchawana imi chikwama kwete mari. Ndikati ini ndiri kungovimba kuti tichazviwana. Zvikanzi zvimwe munozviwana asi kwete mari. Ndobva ndazoti tabva kwatari rubhani pandati imimi chendai kumba ndakumbonofonera brother. Munga dzava kuma66. Ndobva ndafona brother. Vakati brother asi zviri right here kwamuri kuti
muri redi kuti munamata ukanganisike. Ndikati zviri redi, ndiri right, ngatipindei pamunamata. Ndobva brother akati right, ngatinamatei. Ndobva tanamata, ndobva ndadzokera kumba. Ndikati sister zvaitoita. Zvikanzi ya zvaita asi panyaya yemarapa. Pamarapa mashoti inowanika izvi. Ndofunga imwe hama yangu iyo takatombotaura nezvainyaya yacho. Akanditi pamwe chingawanike zvikwama asi pamarapa nachokwada. Ndikati alright. Ndobva wambondipawo nhoroondo yekuti pane mumwe akamboisiya akazoiwanawo mune imwe shop but asi handina shuwo pamarapa. Ndikati alright. Ndobva ndagara kumba takungoedza kuvafadza ndichiti mari inowanika. Zvikanzi alright hatongoona. Ndobva ndagara zvikanzi kochiitai kuminde mumagunje munotsvaga kwamakafamba. Ndikati aiwa ngatimbomirai. Andaiwa kamazuva ari kuwanda. Dzokerai kumagunje munongowanawo chikwama chakarasirirwa monhonga asi mari haiwaniki. Ndikati alright ndichaenda. Ndobva ndaita first day, second day, third day. Ndabva ndazoti zvangu kuma 10-11. Ndikati taitoita zvichibake. Ndikati sister ndakuenda kumagunje. Zvikanzi makuenda kumagunje pava ne3 days. Ndikati ndakuenda manje. Zvikanzi alright. Ndobva ndangochinja ipapo. Ndobva vavhura pane kazipi kaivepo. Ndobva vavhura. Saka vavhura paipai ndobva vaona mine mari. Zvikanzi muri kuti 126 US. Zvikanzi ndikati ndobva vatora anga ma2020. Ndobva vatanga kuverenga mari iye. Vaona 126 US. Hapana chakadistebwa. Zvinhu zvose zviri zvazviri. Zvikanzi mari mawana mari. Ndikati mari ndeyangu. Ndobva vanditambidza mari. Zvikanzi mari yenyu chikwama chenyu ichi baba Mwari wakuropafadzei, fambai zvakanaka. Ndikati maita basa. Ndobva ndabuda. Amen. Amen. Zvavanongoita Jehovha ndezvekuti vakangorambidza munhu wese kuvhura chikwama. Full stop. Hapana aitenderwa kuvhura chikwama. Unongonzwa nungo ari apa munhu wese aive nenungo dzokuvhura chikwama. Vachiramba chete kuchengetera hama mari yake. Ivo kuti aiva Mwari havazviite, vanozviita. Ini ndiri umwe kunhonga $50 paGulf Complex. Pane chaka revanhu muri vashoma kani. But 50 US ndakazongai. Pane vanhu vakawanda pachipapo. Ndo zvavanoita. Ndi Mwari vanodzoreredza. Zvakarasika zvese zvako wauya pameeting inei, especially nhasi, toda kuzidzorera kwauri. Aya toda kuzidzorera. Because nogareko ngazviende kumuridzi. Hallelujah. Amen. Indoparidza kwamurombedzi kumusha. Kumaruzevha uko kunonzi kwamutongerwa. Saka vanhu variko ikoko vanongoitawo zvamunongoita kuno. Vanochengeta zvivanda, zviuraya vamwe vanhu. Saka one day vakaroya mwana wa sister ndobva amonywa. Ndinonamatira zvivanda all the time ndichizvidzinga, but this time first time yangu kuona kuti munhu anomonyongorwa zvamunoita kana muchina hebhesezi nokuti mutsipo womunhu unogona kutenderera. Mwana ane 13 years akaitwa izvozvo. Saka ndakaenda nabrother Tom Nyerenda, ndikaenda nabrother Muchandiona, takasimuka kumba kuma10 usiku. Wopedza shaikwa, wanamatirwa, wanda vavati patasiya mota pana pangatina mati. Tatasimuka ndobva tanamata. Makuseni mbuya vaipapo ndobva varwara. Saka varwara ndobva vaendeswa kuhospital. Saka iye zinyuzi dzandakapesera kunzwa ndedzekuti ivo havachataura. Saka ndobva ndanzi dzokai muuye kuno munamatire gogo. Ndikati kana gogo tichivanamatira vanofanira kutanga vareurura zvakaipa zvavo. Saka ndobva pabva paita mhosva kunomuroora. Ndiwo kwaya nemufundisi ari kukonzera zvese izvi. Hamina kuti mufundisi vakonzera chiipa napapa. Tanamatira mwana ari kurwara arohwa nezvivanda. Saka ndiwo nemufundisi ari kukonzeresa kuti gogo varware. Saka gogo vari kurwara.
ndobva ndanzoenda vanamatire ndobva ndaramba asi handina kuramba ndichiti handiti zvangu ndakaramba zvemapurani saka ndakaudza pasta nyaya pasta vakati unovanamatira kana vangoreurura ndobva ndarifeya back kwavari kureurura ndobva kwaramba saka vachiri kubharire nyatwa izvozvi havasati vatsuka ukanzi reurura waitirwa zvakanaka inguva yekuti uchidurura mamistakes ako ese wakaita iwe ukanzi reurura unobva wagumbuka especially ndikangotoenda unoona pasta mumwe munhu atoti anzi brother Romani anotondivenga asi vamwe vanongova namatira wani do you know kuti madhikoni vanotokudzinga but kuna pasta audzingwi kanza munhu akanaka pano pasipezi Romani ndipasta kozi vakawanda vamwe watodonhera rute kudai so nozongonzwa makuseni uchifonerwa nzanda somuona hei tata kutomunzwira jinja tikamubata mangwana but aiwa ndataura naye tinozofundzisa kuti hapasta mataura naye aiwa ndataura naye watozi zvineva manje haudi kuenda ikoko oti arigaendoone madhikoni kuri chipa hakutori chipa kutori chipa kwacho kunotove nemunhu anokumbundira uine matope munhu anogona kutokumbundira uine matope ndipasi ati kumadhikoni unodzingwa nogona nzimbo dzoka ikumba brada tozonzi papa imvundisa utozira ade mama musiya asi ndingatatombokuendesa saka iwe unoona kunge tiri kukanganisira tiri tokuitira zviri nani amen haisi ofisi yakanaka yemadhikoni hatingonzvainza tsiti zvemanga manga tinonzwa tsiti but kwete pese pese tine hanzvadzi zvekare gaingoshanda nezvivandai ndingoiti chovembisha tine hanzvadzi zvekare brother tonamata nehama iyi brother Francis vanoita zvemateksi sisowo vakarohwa nezvivanda takambovati uyai kuchechi vakauya kwekanguva ndobvavatiza saka vari mukutiza imomo ndobva varohwa futi neizvozvizvi but ava vari pachipari kana vanhu vari pachipari umwe akangoroyiwa chete zvinenge ichinzi zvabva kuno umwe wacho hazvimbofa zvanzi zvabva kuno umwe munhu zvabva kuno uyu mudiki uyu saka varohwa nezvivanda ndomazivanda zvacho ndo zvasarudza kokuenda vakuda kubuda nemota zivanzi handimundiendese kumadzimai saka brother Francis akati andekwa brother Romani zivanzi kwamukutaura ikoko isati ende ikoko hatisi kuda zivanzi ayo andei ikoko tsano vachitaurira mukwasha wake vasimudza mota zvandoidzima mota ndobva zivanda zvati mota ndobva yati mpombombo nemagetsi zvese zvipaki ai mota yadzima kai kuedza kumutsa pano nepano kumutsa pano nepano mota haisi kuita kumutsa pano nepano zvaramba ndobva Francis ati norega ndetora yangu mukwasha saka ndoidzima futi iyoyo saka ndaiwa iyi yakadediketwa ndokurudzirai mabrother vese vasina kudediketisa mota dzavo ngadzirege kungomhanya kunge konzo ngadziuye dzange dzadediketwa panapa because ndo pride yanga inayo hama iyi yangu mota yakadediketwa yakaturikwa ruoko napasta hamugoni kuinyaradza inei tobva ita unoitora zveshuwa tobva auya nayo wasvika wamira venzana ngatimusimudzei timuise mota ndoidzima ndoidzima mota yaramba ichirira mukoma mota mota zvanzi iyo dzima iyo mota yaramba kudzima mukoma svanzi uda kuzvoona here kuti iyi mota ndindaidzima ndobva zvikanzi ndobva ifuridza futi iye yambodzimwe ndobva iswa kii ndobva imuka zvachega ndiidzime futi ndobva ifuridza futi ndobva idzima nemalaiti zvese mbo asi yaFrancis yaramba ndobva apinda muroti ndikuya ndikati uya ndidi kumunamatira saka sister Romani vakati brother for the sake of our brother Francis namatirai munhu zvivanda zvibvesi saka indakati andinai kuchechi handisi kuda kumunamatira pano pamba pangu ndichiitira territory saka mufundisi wangu aparidza message yeterritory ndikazoona kuti zveshuwa zvine basa kuti ndaimbofambawo kumayadhinini unogona kumhanyisa kambwa uchibva nakoko kachimhanya netara kangopinda mugedhi rezaapana zvaunokaita kari muterritory yateni saka ndakaenda kuterritory yangu ndikati zvino zvinenharo handekuchechi tasvika kuchechi
hatina kumbomunamatira, ndakangotora spoken word rakanzi then Jesus came and vandamupfekera muhembe. Hey, abvisa kuti azokukandawo vanhu vandatora kuti vandaripfeka kuti asaunzai mamwe kutaisa mamwe sobva zvambuka chibapacheya mukuruka zokuka vanoenda nasister gumi kana kuti vadiki futi akajamba chibababhenji achinoti ti papulpit ndobva aita akamupuranga ipapo ndobva asumuka ndobva agara pasi ndokutanga kutarisa tende redu apedza ndounoti je makadiko bharaka ramani ui muri kubva kupi amai guru ndipei mwana ndikatiraiti mbom katichina matai ipatandamatira swanda zama zvaenda kudhara kana uri muteritori mambonzwa mupfudzi panati kana uri pana pauri hapahurikika pane faya. Kana ukada kuzviita ukazviita upagare manje unongochitiza mabradha ndo mamwe mabradha ongeri brother nandibhiza foni yangu haisiriyo ndakachinja namba nongorema chete kuti ungogara pakati pehama ungochingotizatiza. Amen. Saka vane zvivanda mugadzirira ende ndine mamwe maitiro andinoita ari gudhustereki ndeyekuti even asingadi kuuya kualtar uchipedza kunamatira vari paaltar upinda mumabhenji uchiturika ruoko everyone ndokana muchida kudestroya mweya yechina iye aneti ikoka ndiendiche anamba ari pindi yakagara seovhat right uchipedza nevari paaltar ndakazviita kwamurobeti ndobva ndateerera munokagara vanhu mosunga enda toilet nikaramba uchiimba tomumirira puturu anokutodaitoada kutiza aiwa muendereko vakamhanyira kukitchen unotusika ruoko vari kukitchen hapana kusara kunzi mukangosiya rimwe kona chete hamusi kuwina kana takutanga takuda kunamatira vanhu hapana anobuda zvezati umwe usina but inasuda zvekunamatira unoda wambouya sei. Amen. Paradza kamwe yechina yese bhoti tikaisiya inotitambudza. Amen. Ayaya aiwa no then ndine imwe hanzvadzi yakanga ichirwara nechirwere regai ndimbotora futi yekunoku dzekunoku ndo dzinogona kundiitira dziri padhuze brother amati vari padhuze. Brother amati vakandifonera imwe time vaine mukoma wavo mwanakomana wemukoma wavo arwara kunoka roendaive kwarari ndikati brother ndichibva kuno ndinoya ikoko sikanzi ndinganda kuomeserai brother zviri nani ndezvekuti ngatisanganei pakati saka vakanokumbira mwanakomana wemukoma wavo kuhospital ndokuuya naye. Kana ndakamboona munhu ainzi ari kutemwa nemusoro iye musoro wacho ngosinganyarari zvachosi zvekuti kubata nemaoko so zvatinoita zvekuturika munhu ruoko kudai so wainzwa hiti kuita ngori kubata mvura inopisa uri musoro asi tangopedza kumunamatira ipapapa right chisumuka chamwari asumuka pane pari kurwadza aiwa pana akutotitaurira kuti ndine nzara tikamboenda nekuchikenyi ini tikazoenda kunotenga kuseri kuya kutosinekwa okay zvinoshamisa saka zvimwe zvinhu zvinotitambudza imweya yetsvina inenge iri mudzinza inotevera dzinza yoti fallownes yobva yati takeness nekumba kwese obva watoshayiwa zororo asi ndati inini kuti inake isa mushonga nditenzi Jesu Kristu. Kana imba isina Kristu anoziva kuti inongogarawo zvongokurukana ainyatsoiti hapana kusimba ipapo. Bhaibheri rinotaura iro kuti anenge awana mukadzika pozaona kwanda muchayani nabrada mwari avanombondropofa dzawo ndodo maropafadza iye aine mukadzi. Kana uine mukadzi kumba wakatoropafadzwa unacho chinhu nani haikone kuita unge nabharo iwe unacho chiri kutu
mukadzi wawinai ndo maropafadzo. Ini ndakaona varume vakawandisa chaizvo vekutoti vanotonzi nanhasi so asati arambana nemukadzi ive munhu kwaika iye. Ini ndisati ndava nemukadzi mukabvunza vafundisi vari panapa vanondiziva handasina kumboda isu ndisati ndava nemukadzi. Munzati ndaenzana nani panapa ndakati ndakaenda akaenzana nani verugo ndaive kamukomana katete kamurume katete vanozviziva but kana wawana mukadzi manje aiwo wasimba matrauza achinja saizi masheti anochinja saizi. Vamwe muri kusunda matumbu nhasi maamusina matumbu ari makamawana saka maropafadzo ukaunzirwa nyasha wani maropafadzo aripo uri kuropafadzwa. Saka munhu wese munhu anemba ukarasikirwa nemba zvazvinoreva ndezvekuti unenge warasikirwa chinhu chakanaka. Saka varipo hama dzedu dzimwe dziri mukati umu dzakarasikirwa nemba. Ndaitaura nevamwe hanzvadzi vanogara kuShekotomu. Sista iwavo murume wavo akatiza kumba. Amhene mweya uriko mazuva ano. Kare kare vakadzi ndo vaitiza. Vatize zvakasanduka. Vari kutiza varume. Vari kusiya dzimba dzavo vende. Wosiya imba yakadaro woenda. Hana chanotora nongoenda musiya obva enda. Saka mweya iyoyo manje isusu tisu tine mushonga panapa. Ndo saka tichimboti imwe murume akatiza brother akagara nomwangazi muda kuti auye rini. Tinotojaja ndisu tinototi ngaauye nhasi kana kuti auye mangwana kana kuti adzoke. Unoona kwauyiwa. Iyo shasha ndiri kutaura yakamboenda ine monaki ikadzoka hembe dzamusaga manje. But vanongoti ndoda kuti auye nhasi. Kune vatonamatira vatobvunza kuti unoda kuti murume wenyu auye rini nhasi. Kana next week kana next month brother. Mutoona kuti anga asingamudi. Wambochema makore esa. Wakubvunza kuti unoda kuti auye rini ngave next month. Pamwe anenge achiita kuti anenge ahora handizivi. Because akauya nhenzi pakati pemwedzi azviti pete auye ahora. Handiniwo ndirongofunga kuti ndozvavanenge vataura. But ndinongonetseka kuti sei achiti ndoda kuti azouya next month pane kuti auye today. Amen. Matestimony atinawo akawandisa. Tinogona kuita 2 months tisingaparidze tichitaura matestimony chete. Right. Ndine vamwe pastor vambotaurwa napastor panapa. Handizive chechi yavo yavanayo Karoi imwe iri kuMalawi, kuSouth Africa imwe iri kuMalawi. Saka mufundisi vakanituma kuti ndiende koko kunomuona. Ndobva ndamboti nzvengi. Saka vakati maenda here ndikati handina dzavanga rupindura. Saka foni dzakanyanyisa kuwanda ndobva ndaenda imwe Thursday nehama yangu kuti asati asvika ikoko tamuwana. Munhu waMwari makadii aiwa tiripo takurukura nemufundisi. Mufundisi kuti zvinhu zvikuitire zvakanaka. Mufundisi anorwara chirwere cheshuga. Andiwirirane kunzi kune mufundisi akarohwa nechiwanda. Inini handiwirirane nazvo. Iwe unowirirana nazvo kuti paka zvinoitika kwandiri nazviitike. Azviite. Zvazvinoreva ndezvekuti vati varoyi vanofanira kuti vanototinga kana kudenga vakatiroya futi. Kana vakutongogona kuroya mufundisi wacho wepapo. Zvazvakutotaura kuti kudenga vatikuenda tichateerwa ikoko nevaroyi tikaroyi. Azviitike. Izvozvo ndati azviitike. Saka waroyiwa uyo arwara chirwere cheshuga ari muhospital. Tanamata nemunhu uyu. Unototi pakutomanifesta mamwe mazimweya mamwe kuti ndanamatira pasta mugumi panapa manifesta demoni. Handinzwisisi. Saka pese paveti paridzira paitwe nemademoni. Tapedza kunamatira munhu. Ini ndabva ndati tamutazande tinooneka kuna masista tatenda sista kuzwa iwe usiku hatitenderwi. Right. Tatenda aiwa takuenda zveshuga pamurume uyu zvapera. Mangwana muchamuririsa anoenda kumba anenge akutofara zvake. Ndo vakatonyatsooti zvakanaka tangoti konei chikona cheche vasara vaseka vakarowana maoko masina nese aiti pa. So ndeve kupi kweichechi yekupi kweiyo.
inoita kuti shuga vanoiziva here shuga inganzi yapera ivo ndo vanoipedza kuti shuga yapera uyu ari kutonzwa uyu ndobva atovadayira akati aiwa varume ava vanonamata varume vekutenda anzo saka asingatende ndiatesi tenda kumachechi wani tinongotenda but chirwere chinotonyatsorapo uyu ndobva anyarara zvake vagara 15 minutes ndobva vaenda unomutesta shuga ivo ndobva shuga yakwira shuga yakakwira zvaisati yamboita kukwira kwacho ndobva grafiki ye ndobva nyatoti tazvanzo shuga yatoshuta vazoona tatsaone vafundisi vako vakunamatira vaya tatsaona ha uye akati hazvisi inini handina shuga ndozovasiya vataura panapa hanzi shuga handina mangwana dokta auya atesta shuga normal zoninga achibuda saka mwari havana kumboita misteki vakabva vangobuda indakamuona teve kumba kwapasta achikurukura napasta mukuku vachitotandara naye ari munhu anotofara ndiye akazondiudza mani kuti makasepa brother romani nemanesa saka vanga vaine chirwere cheshuga munomu vamwe vachifungidza kuti chisi chakakurisa stere aiwa tendereiswa pano pamagunje odzoka kumba kuti uri mushuga aiwa inazokudaro atiite izvozvo shuga ndeyemutii ameni ine hanzaziyo kadoma dokta akavataurira vaine pamuviri izvezvi vakauya 2 weeks ago kuchechikweri vakapiwawo nhamba ndobva vauya saka vanga vaine pamuviri ndobva vanze nachiremba mwana ari mudumbumwa akaneta ndochekutanga second ari bridge saka ndokuda kuti muzodzoka next week for test again kuskani tione kuti pane chifu chinja here but mwana wenyu maonera tikuita zvinhu zvacho zvikanetsa tinogona kuzoita opo topisa mwana because tofanira kusevha 1 munhu alright mwana uya paolta apfugama payapa asati ataura nyaya yake manje misodzi ndoyenge ichiwandisa kupfuurira kutaura kwaanga achiita Abraham chandoona taurai neuyu because ina handidi vanhu vanochema zvavo ndangobvawo ndaenda pane mumwe ndokurukura naye ndokutsanangura nyaya yake kati munoiswa mushonga muproblemu mukaiswa mushonga muproblemu kamwe kuvava kwese uku kunobva kwapera ndokuvanamatira tapedza Tuesday Sunday ka Tuesday vafona ndikati mandiziva here ndikati handiziva vanhu makandinamatira ndine problem ndikakutsanangura nyaya yangu ndikati yes ndichiri kuyoka vanzira chinzwei madza kuti adokta mwana wewe ari liked ari kutokava zvokutoti nini mai vacho ndotovhunduka number 2 haasisiri bridge ndikatandaza chitenda kumwari pane mweya inotitsikirira tobva tafunga kuti tiri muzvinhu zvakakura zvikuru sister munyonga vane mumwe shamwari yavo sister munyonga vainga vari muroman catholic ndokubva vabva ikoko ndokuuya kumeseji saka shamwari dzavo vanombodzirangarira vachinombodzivhakachira saka vakavhakachira one of her friend anga achitambura negumbo kwemakore 3 saka gumbo rairwadza mukati mebhonzo kana chiremba vakaita matesti ose zvikashaya basa ndobva vanzi vaende kunoona mumwe ari kuharare iye anoda 900 saka ava sidzani pakuti 900 ende ari kuida iri payusa unoiwana kupiwe neshama iwe murume wako ari birida zvaungatoita apa shamari ndikupe nhamba ufonere munhu uyu ndobva vandifonera ndokurukura navo munhu uroti ko mukaika mugare pasi pakunamata handigoni saka toita sei ndinamatirei ndikaona kuti kana vasingagoni ndikati pai murume wenyu foni tapa murume wacho foni ko papa simudzai kavadzimai venyu ndombotoya kukikirisana navo zikanzi brother vari kutochema hazvitombokwanisiki because musana zvanzi pane chimwe chibhonzo chisina kugara zvakanaka yanzi vakangodaiso chikagarira bhonzo iroro robva rarwadza plus gumbo orati ngavarare vasiye vabate foni ndobva foni ndokuvanamatira ndoda kuti muone kuti mweyechinaka unogona kufunga kuti une zvinhu zvakakura iwe usina tapedza kunamata tikati chirege kuvabatsira ngavasimuke vega kwako
garei pai, sumukai mufambe, kufamba, chiendai panze, vaenda panze, chinaka sondo vaya kuchechi, vaburukira mutauni, apo pafood paradise kuchechi kwedu ngava vasvika vatora maiki vakupa testimony. Ndikati sisi mofana kuramba muchinamata, chiendai pasi pomumvuri weshoko raMwari. Alright, ndazovafonera, brother, munhu wangu ari kuramba kuti ndichinje chechi. Alright, ndeba ndandisita munyonge nemoudza shamwari yenyu kuti Diablos haana kufa, takangomudzinga asi Diablos haana kumbofa. Uda kutitaurira zvechechi panapa, imbosiya zvechechi utarise kuna Mwari. Siyana nemaindi yako yauinayo chechi, utari chechi naisi chechi yetu. Panapa tiri kuparidza nyaya yemachechi pano, tiri kuda kuti iwewe utarise paKalvari, iwewe uone Mwari. Mweyetsina inodzingirira vanhu, even maKristu. Uchinamata so unogona kuroteswa uchidya. Uri mukristu, uri brother kana sister, uchidya usiku, chapa zvauri kuchazika, nyama kabanga isteki kana kuti masoseji aitonaka, uchidya. Unogona kurota uine mimba, unogona kurota uchiyamwisa, uri sister kana brother. Unogona kushandiswa nemaspiritual husband, unogona kushandiswa nemaspiritual women, uri brother. But mishonga manje unokwanisa kubvisa zvinhu izvozvo iprayer. Prayer inogona kukudzingira zvinhu izvozvo. Ende kana madhara aya asvika, madhara andikutaura nezvavo ivava vanokonzera kuti urote izvozvo, anokonzera futi kuti iwewe nemurume wako musawirirane zvachose. Atange kukuona satani sokuti kumana murume uyu ndi musi wataichata. Fundisi vakati mbokisa mudzimai wako kwekutanga, kumapikicha kwese kuti ndaingokiswa kwese uku, asi izvozvo handikana kutombokuona. Ndaitaura nevamwe sisi vokwaMurombedzi, vachiti pane tumadhara vanezvipambo munoiziva nyaya yandoda kutaura iyi. Vachiti tumadhara tacho tauya panapa brother, taindiita ABCD, ndaisita romani vanotoziva nyaya yacho. Kwete zvekurota aiwa, tinotouya live. Ndikambomuti iwe mbotaura napastor, akatombotaura napastor muGoogle. Saka zvekuti unamata, unamata ndoziva. But iwe upenyu hwako naMwari unofanira kunge uri straight. Gadzirisa upenyu hwako kana vafundisi wavaona, taura nyaya dzako. Havatombori shumba ine, ndo vanhu vasingatomborova munhu mai. Vatsanangurire kuti inini manamba ndine nyaya dzangu chichichi. Hakuna kuti hanzi izvo na brother zvimwe zvenanda zvikangamo. Iwe utaura kuti wazvikangamo iwe uchizviziva, hakusi kukangamwa. Kana ukangamwa zvirota utombofa utombozviziva futi. Uona uchiri kutombozviziva uchiti ndakazvikangamwa iwe uchiziva. Ndipo wakabatirwa naDiablos ipapo, ndopaacharamba akabata kwauri. Amen. Getting mbotaura matestimony. Tiende nawo. Ndakamakana nevanhu vanoita, vanosarenda, kunyanya-nyanya, vanoti kana chimwe chinhu chaitika, anobva ada kutosarenda. Pakuitika problem, ndabuda. Hai ndabuda, muchandiona futi ikoko, ndatobuda. Ndokuprova kuti wewe uri mubhendi, aubatsire muupenyu. Munhu anofanira kumira nesarudzo yake. Ukasarudza kunamata, zvese zvandichasangana nazvo mukunamata ngazvindifese inini, ndichasangana nazvo. Kwete munhu wokuti akangosangana nechiri wrong achadi. Murume wacho haasi kundipa mari, akutombofunga umwe mukomana akambomunyenga kudhara pamwe aigona kunge akandipa. Saka ndakutombovasiya. Brother, I think yanga isiri kuda kwaMwari ndiore mukadzi uyu. Because aripo one time akambouya, kamboenda napastor muGoogle kumba kwavo usiku.
kuchinoe kuti mukadzi uyu mukuru ane vana 3 2 ndozive pavana 2 ndepaunotaurira padza nazo kuti padza mukadzi uyu mukuru kwandiri ndonyaya yakataura kuti nandichadi mukadzi padza because mukadzi uyu mukuru kwandiri saka panenge makamusikana kasaizi kake nhasi ndipo uchaona kubhinda kwemhuno yemurume wako nhasi kwese unoziva kuti sei wakuona zvakaipa pane zvakanganisika samwe wakuona kufema kwake maningi kana achidya tengaiwo musheni tenga zviro nechekuti ane chakwa chakwa zvokunaka sei femerai uko unifemera unotambe nasatani auna chaunonyatsotaura kuti ndikuona songe apa kana kuti aiwa unonechekereko kuva director kunguvamisa moti mira ndibvise kano akakubva tokabvisa mubvise kano ngati papapo zvamurimi muende makadai so iwe paubvira udaiso iye arikona menga muchinoonesa nhamo wafundisa ndisatani macherereka ndikubatsirei atidi kutenderera ndidiabros anedza izvozvo oda kunamatira woumwe munhu vasingazive murume ataurwa pana pamika nemudzimai wake simudzai maoko tu vasingavazive nokumbira wakamika nati mai venyu uyai mamutaurwa zvingano kene aiwa vanotoripa vanhu vacho uyai zvenyu pamwe pangangodai mumwari kuti hazvigoneki zvinokwanisika here brother ndo mamwe matestimony atoti pana patigoni kuti vanhu vari hiv simudzai maoko aiwa izvozvo hatigoni asi kana wapora ndoziziva kuti unouya uchitaura wega kunyange jesu kristu vakanyaradza mapofu kuti musataure but ivo vakatadza kuzvichengeta mumwoyo vakataurira vanhu vese jerusarema rese rakazviziva havana kutanga kupa testimony pavainwa aiwa testimony dzakauya manje papora zvinogoneka handisiri kuziva ndekuti pane mapepa auya here kunoku kuti vanhu vekumagunje vamboonawo hanzi hapana kana mapepa auya zvanga zvichingotibatsirawo kuti because opposition hamumboisha hanzi pane mamwe ari mufoni yatino inini zvefonika hazvinaikihazvina zvefoni maizonetsa ndambongaitaura napasta tichiyamuroni ndikati umwe muparidzi aitaura zvikanzi sumudzai mabhaibheri enyu vamwe ungasina mabhaibheri ari mufoni zvikanzi nonsense zvikanzi iyi foni haisi bible its bible munhu anofamba nebhaibheri mutauni kana achiburuka muplani kana chiunotoona kuti munhu ane bible and hakuna saka mufundisi vazonditi nyange patoshandisa vanhu ungatorere zinenge tablet rako wobva wagadzikwa sai maringi apa nekuti bhaibheri riri mukati umu ndikati maita basa mufundisi shuwa hazviite hazvishande ziyezvo ende chifoni ichocho kandi chakalodhewa zvinhu zvese zvine tsvina nezvese zvimaintaneti zvaanoita zvenga zvirimo mubhaibheri acho rapfekerwa imomo zvese zvakakwana imomo reva zvanhu zviri kuburitsa iro bhuku richiti hazviite kuti tepi imwe chete iburitse mvura inovava ichiburitsa futi mvura inonaka umo ndomaunoisa tsvina dzako uchisiya zvakadai bhaibheri rinogara imomo famba nebhuku iri wakaribata kudai so muno mumagunje wakarigumbatira kudai so uchipinda mushopi
ukamufamba netablet, mbavha dzese dzine matablet, mufambi dzese dzakabata tablet, saka ari tani ndori. Ngazvioneke kuti vapinda ava vakabata bhaibheri ava vanenge vamufundisa nebhuku rako iri, kwete tablet. Saka iyo testimony yacho tatoikanzura. Right. Mungade kuti vataure kana kuti zvataurwa zvakwana? Amuzowanzi nyaya yacho, munodimura. Amen. Tukwese mose mutata Jesu Kristo. Chatira 5 minutes kuti dzingoita mwezero kumapeto. Nai. Tukutara nyaya testimony. Yechindu chakatoitika. Iwo bwanzi taura kubva kumapiritsi kusvika pawakamanedza ukusiyawo. Togoneka. Saka chatira. Ndokufara. Ticha wangu akanditicha grade 2 ari panapa. Ndandara kwasara 2 kuti ndipinde M40, but ticha akaticha inini grade 2 aripo. Ticha wangu mbosimuka mutarisiri wakone grade 2. Saka asi msikana kana mukavaona. Right, mura 2009 kuna na September October kwakaya new start vachitesta vanhu ndokubatabatwa HIV positive. Ndiri kutaura upositive uri full blown, kuti taakutaura nyaya yekuti munhu machances ekurwara akanyanyokwirisa. Even kwatotarisa munhu wacho pautano ganda kana zvaangori zvaitoratidza kuti paita urwere. Then 2010 kuna na April nenge musi wa 12-13 ngasingakanganisi, ndokubva tapinda mumushonga takunwa mapiritsi. Nguva iyoyo kwakanga kuine mapiritsi ainzi coviral netriviral, kana pana anonwa HIV maARV anoziva ndokutsanangura. Saka mapiritsi wayo mune inonzi nevirapini mumapiritsi wayo, ndokubva yakanganisa sister, ndokubva reacta neSteven Johnson syndrome, ndokubva vatsva miri wese mukati nekunze, kutsvaka kuti miri wese rakanga riri ronda. Vakaenda kuchipatara zvikaramba muchinoi, vakatransfer vakaenda kuzvishavane, ndokwa vakazoita zviri right vachitraya kuneutraliza nevirapini yakanga iri mumiri mavo. Saka sister vakachizoita zviri right kuti ganda radzoka, asi hazvirevi kuti HIV yapera, nekuti tinenge tichitodziwa nana chiremba kuti ndezveupenyu hwese, zvataitoziva ndezvekuti zvinhu zvekurarama nazvo. Saka tiri kuenderera mberi nemapiritsi vachinjwa ndobva vapiwa efavirenzi, vapinda muefavirenzi ndobva yatanga kutovaondesa zvekutodzika kusvika kuma 28-30 kgs munhu mukuru. Dokta ndobva vaona zvakare kuti haasi kuita futi mapiritsi wayo, ndobva vachinjwa ndobva vapiwa aluvia. Vapiwa aluvia yakatanga kuita zviri nani. Munguva yakanwa aluvia dzinenge 3 months, ndo nguva imwe chete yakauya brother Gumiso ku tent meeting kuchinoi kuchemagamba pachinove hai number 2. Saka brother Gumiso vakauya nemharidzo yakanga ichinzi New Life. Vachitsanangura nyaya New Life, vatsanangura nyaya yeupenyu hutsva muna Kristu. Vachitsanangura nyaya yekuti munhu akatora upenyu hwake akahusarenda mumaoko aMwari, Mwari vanoita zvose. Ivo vakasungirwa kuchengeta nekutarisa munhu iyeye, pangave pamari, pangave pautano, pangave pane zvii zvaangashuvira kuti ange ainazvo. Saka ndobva vatanga kutaura nyaya yevanhu vane zvishuvo pamwoyo, ndobva vataura nanga hama vachitaura pano, mufundisi vachitaura pana Romani vachidzokeredza kuti unge uchigona kubatsirika, gona kutendeuka. Hama hanzvadzi, ukatura upenyu hwako hwese kuna Mwari, unova neupenyu hunobatika, unova neupenyu hwekuti iwe unovhaira nawo. Iwewe nhasi wakagara ipapo ukasiya mapiritsi nhasi ukasamanwa, ukasanwa futi mangwana, ndokudza chokwadi patodzoka kusvika mangwana tinazokuviga. Asi ini ndikutaura newe panapa, ndikutaura za2013 muna April kusvika nhasi patikutaura, hapana anonwa mapiritsi. Ende hatitomadi kana pain easy, because kana neflu kumba kwacho yakatiza. Ndakanga ndisingatozive kuti ukanzwa dhimoni riri gwara, dhimoni remanga riri chip, HIV.
yako unoida ndisaka uinayo asi rega ndingokuudza ndo chirwere chinotiza kwete nekuti uri kwamaoko nekuudziwa kuti nezita ratenzi Jesu Kristu iwe ugamuchira kupodzwa kwako ndo chete zvatakaitiwa. Handina kuona katuri kwarungu, ndakaona vanhu vachidzi gamuchira kupodzwa kwako, gamuchira kupona kwako. Vanhu vakagamuchira kupora, vakagamuchira kupodzwa. Vanhu vanotori vatano, vanhu vanotori vapenyu nhasi. Madokta vakanyora zvese, hapana chisipo, hapana matesti asina kuitwa. Kubva ku-SD baiyo yaunoziva iwewe kusvika kune inonzi self test yeye, zvese zvakaitwa izvozvo zvine ma-CD4 count acho ese. Kubva paanotanga kutesta kusvika aperi, handigoni kupa masigazi ndingazopei kunyepa, asi tichazoita kuti mapepa mumawane. Zvese izvozvo zvakaitwa kusvika pane yanga ishandiswa kare ndizvezvi inonzi viral load. Takatoendako katukese, tine maresults anototaura zvakare kuti target not detected. Hazvirevi kuti mushini wafa, zviri kutaura kuti paitwa tsvakurudzo yezvese zvinotsvagwa, nokuti viral load inowanzotsvaga BP, sugar, cancer neHIV. Saka paitwa tsvakurudzo yezvinhu zvese izvi zviri 4, mushini wazvishaya, hazvipo. Panotori nechikomana chinonzi Frank, handizive zvangu pachiri. Matesti acho ese akaitwa, hapana. Sharon Rose ndiyakamira pano yakutamba naamai vake, hapatorina murwere pano. Nyaya inongoripo ndeyekuti iwewe ukasumudza kutenda kwako kwekune kunenge kupenga kwe, ukatongodaro vabva woye avakura. Matesti ese akaitwa, chakawanda pamusikanzwa chete ndo hope, kwete urwere apa torina. Saka dokta vakanyora kuti this is spiritual intervention, ndobva vaisa signature yavo kuti izvi kupindira kwezvemweya. Vakatiyambira manje, vakati faith yenyu yamboita kuti mupore, ina handigone kukusiyisai mapiritsi. Ndo imwe chete yamuchashandisa futi kuti mumasiye, ndokubva asiyo. Asi pakatangira faith ndisister haina itodhauta kwenini zvanga zvagara mumusoro kuti HIV haipore ende haipere. Saka ava ndo vakatanga. Chimwe chandoda kuti uzive, handongokata-kata, HIV ipunishment. Handizive zvangu kuti inobva kuna Mwari, haizvoti mafundisi ndo vanozotaura, asi punishment nekuda kwezvo zvatinoita, zvatinenge takoromora kunze uko. Asi kukoromorwa muchechika, tikuzikoromora takawanda, pamwe takatodzimaraita. Saka ipunishment yekuti isusu nditakanokoromora hondo dzediko. Saka Mwari mazvavanoita, kana wakumbira ruregerero vanokuregerera, vochibvisa punishment iyeye. Saka nhasi punishment yaunayo nemapiritsi ako, iyoyo unogona kuiregererwa nhasi pano. Zvandiri kutaura zvinhu zvakaitika mutende, ende zvaitawo zvakanaka kuti tiri mutende. Zvakamuitikira paopen space sepanapa, nhasi tiri paopen space sepanapa. Iwewo ingotaura kuti zvangu zviri kupera nhasi, ende zveshuwa-shuwa kana watsunga kuti zviri kupera nhasi, zvopera nhasi. Usatombope Satani mukana wekuti akubvutire, iwewo ibva watozviramba, wobva wazviramba, unoenda kumba uri right, uri munhu mutano anochengetwa naMwari kusvika nhasi. Isusu tiri kutaura zvemakore, handine piritsi ende handiride. Vana vacho vari kuuya kuti hobo manegative. God bless you. Amen. Tanguta vangaende vasina kutaura. Ndoda kuti tiverenge gwaro tibva tabvara. Mapisarema 137 verse 1. Ndakutavhara. Tobva tasvika panguva yatiyanamata. Uyai zvenyu muverenge shoma. Mapisarema 137 Papa verse 1. Mapisarema 137 Papa verse 1. Panzizi dzeBhabhironi ndipo patakagara pasi, zviro kwazvo tichachema pakurangarira kwedu Zioni. Pamikona chando mukati madzo,
takaturika mbira dzedu, nokuti ipapo avo vaititapa vakakumbira kwatiri mashoko orwiyo, vakatiparadza, vakakumbira mufaro vachiti, tiimbireiwo rwiyo rweZioni, tingaimba seiko rwiyo rwaJehovha munyika yavatorwa. Amen. Israeli yanga iri panguva yakaoma sekuoma kwakaita upenyu hwako, vari pamhiri pegungwa perwizi vakazvigarira ipapo vachiungudza sezvauri kuita. Muvengi ndokuuya ndokuvashainira vacho vakanga vavatapa. Ndikanzi mimi chitiimbireiwo song brother. Satani atoona kutopiwa kusalema. Diablos maitiro ake eti one time akaendera murume akanga ari mhare yeSamson, vakamuitisa kafupi. Kana makamboona drama rakafupi, kaiuye Samson aizviitwa izvozvo. Unogona kuitirwa bhora nhasi, ukatorerwa murume nepambi chaiyo, ukadzingwa basa, ukasapromotwa, ukaitwa everything. NaDiablos akakubvisira keshi yose muhomwe, ukapedzesera wabaki uchitsvaga keshi. Nandiende zvangu ikoko. Ndangogara ndakangosunga mwoyo mangu kuti nini nyange pakanzi shuga yashaika ndinga ndisipo ikoko paraini, chinongonzi paraini chete, handiuye ikoko chete, handide zvinongondisemesa. Ndiri munhu mukuru stereki. Jehovha wakanditaurira mubhaibheri kuti ndichakuita rudzi rukuru, saka inini ndinotori rudzi rukuru, ndo zvandobhirivha izvozvo. Handina kuenda kuchikoro pandakaitwa rudzi rukuru, ndini electrician mukuru, senior electrician Bharamagoni College ndini. Kuchechi ndiri mudhikoni, zvakazana ndiri munhu mukuru. Saka kundiwana ndiri palaini manje yeshuga chikikitsana nevanhu hazvidi. Saka muvengi abva ati chindiimbirai manje, iwewe chiimba rwiyo. Saka Israeri kuti ndinoimba sei? Chinditaurirawo. Iyezvezvi panapa vamwe unototadza kana kuita amen nekufunga rendi. Ukotadza kuita amen mari kuchikoro, school fees haina kubhadharwa, unotadza kuita amen. Zvakawandisa zviri kukushupa izvezvi, so zvinokutadzisa kuti unyatsofara. Pakaimbwa panapa song leader ndiye anototi ngatitambei. Paanotamba pacho anenge achitenderera so. Achingodai so. Kutadza angaitambe seiko? Kana munhu afara anongotamba ega, umuti tamba. Kana angofara chete munhu anotamba ega. Ukaona uchinzi tamba una mufaro. Saka mana anokumbira regerero, kukumbira regerero kunzi brother Romani makatadzira brother Sangani Manizuro, toka maita pa brother Msikani makabva atogumbuka, saka ine muna kukumbira regerero. But hapana kana chandakatadza paya. Taiwa brother ine muna kukumbira regerero. But amana wala brother kama sorry ndipo. Basi ndati sorry. Aiwa shamai. Usaite zvauri kuita izvozvo. Saka kuimba tatadza kuita. Ndoimba sei pabhuru rangu ari muhospital? Ndoimba sei ini ndine HIV? Ndoimba sei ndine TB? Ndoimba sei ndine shuga? Izvozvi BP iri kunzi yakwira. Ndoimba sei vana vandakabereka vese 9 hapana kana hwana nombonifunga kumbonitengerawo kana shuga? Ndinoimba sei vakwasha vangu vese ndakabereka vana beautiful but hapana anobvisirwa mari, vanopera vachiita zvekutizira. Vakabvisirwa mari ndoomba uchiti iwewe munzvimbo yaunogara ndo vakashata. Iwe ndoni Magetsi Mutosora, but Magetsi Mutosora akaenda mahara. Kungovadhisha, kungoita dhisha kuti vana vako uchidhisha uchipa vanhu vachibereka ikoko. Hapana kana senti iwewe raunodya. Aiwa ndozvaakukupa high blood pressure, but ndine testimony Braeside. Ndakataura saizvozvo vamwe mai ndo vavarwadziwa nevakasimuka, vakauya vakandinanga zvikanzi inini ndinavakwasha tukana dhora randakasha mwana wangu. Ndikati moda kuti mari yenyu iye rini? Saka last week vakauya vachindipa testimony. Zvikanzi brother kwakauya 600. Ndikati zviri nani mukoma, zviri nani pane pamaitema payapa. Saka mangwana ndo vati vauye vazopa testimony yavo ye600 yacho. But dzimwe dzacho idzi tingasingatoti dzitaure because munhu achingotaura kuti ndapuwa 600 ungobuda panze, brother
kana mune 30 kana mune 30 yacho ozoti ndatikita kuti kune vakamira vasingachada kukwereta mamwe mabraka. Saka mamwe matestimony mamwe vamwe vanoiswa ma2000 kubhengi vaya dzichingorohwa dzakadaro hatitaure dzedzi tinongoita patongomira papai panomepaka mota pakuti God bless you brother arumbidza Mwari muchechi ukada kungoitaura chete anoswera akusenderwa mameseji ekuda kukweretwa. Saka ngatisiyanei naye nyaya iyi. Ndoimba sei? Ndingafara here zvinhu zvakamira mamiriro azvakaita izvi? Ndakasvika kumba kuvhura firiji so inenge ine zvigubhu zvemvura izvi ndozvakazara imomo brother. Neita kunge ndisu anatingamira totengesa mvura. Saka ndopara sei? Izvo ndikangonorara chete ndatanga kurota zvisizvo. Apatainduka oranyongora pane zvimwe zvimanongo murume anombouya anomboya achibva kupi? Ndotamwe chimukadzi so chipfupika chakacheta asi wake mukadzi murefu. But kana wauya panapa ndoda kutenda Mwari zvangu. Ngatisimukei. Toda kuti timberiyo kuti kana wanyengetera ukangonyengetera chete pane simba remunamato rinobvisa mutoro yose inokuremera. Chakumbira usumurida uya ndipire rwiyo nyengetera simba romunamato rinobvisa zvinorema. Nyengetera uone, nyengetera uone simba romunamato rinobvisa zvinorema. Iboreresa iwe Yavanoti zvagarisa varamba kupera brothers.
zvakwana. Kana wakatambudzwa kumashure zvakwana. Mwewo kutambura zvakwana. Mwewo kupomerwa mhosva uyo usina kutomboita. Kungovengwa, just kungovengwa pasina mhosva zvakwana. Shuga zvakwana. BP zvakwana. Satani wajaira kutambudza vana vaMwari. Zvino nhasi zvakwana. Endai muchibata vafundisi ruoko. Tangira henyu panapo. Endai muchigamuchidzwa ipapo. Hati maudzwa nemukomana uya uyu kuti AIDS yakapera akangozigamuchira. Gamuchira idzi. Hapana kumboitwa prayer, it's over. Message yaparidzwa kare, it's over. Zvapera hanzvadzi yangu. Zvapera. Zvapera. Kana uchipenda zvapera. Kana une nyaya yako tozoonana panze. Zvapera. God bless you. Zvapera. Kamchirai. Kamchirai sini. Kamchirai. Kamchirai. Kamchirai berada. Kamchirai yang jauh. Kamchirai berada. Kamchirai. Kamchirai. Kamchirai koko. Untuk apa sih kalau kita tahu ini? Kamchirai. Kamchirai sih. Kamchirai berada. Amma yangu tena jetete, amma yangu tena jetete, Kamchirai. amma yangu tena. Iwe amma yangu tena jetete, amma yangu tena jetete, amma yangu tena. Kamchirai. Iwe unohwara nemusana, unosimuka sendege, hama yangu tena. Hama una mariwe, unogara uchikwereta, hama yangu tena. Kushupa, usiku wote munogojema, mazazi yangu tena. Iwe waleta ne mapiriti, majua wote kutipatana, uhama yangu tena. Hama
usiku wote unongochema, na moyo yangu nena, iwe hama yangu tena. Iwe hama yangu tena jete, hama yangu tena jete, hama yangu tena. Iwe hama yangu tena jete, hama yangu tena jete, hama yangu tena. Iwe hama yangu tena jete, hama yangu tena jete, hama yangu tena. Ngati mopai chimo chekutenda kuna Mwari. Amen. Kana nekufarisisa. Ende uzamboona kuti zvachiitwa ipapa pamafani. Anditeka. Kana watongotenda chete, iwe zvako zvatoita. Matestimony atotanga izvo. Atovapo izvozvi. Ndikutaura ipapapa. Saka ikona kumbotarisira pasi zvaitwa. Kuti ini ndachida kunyatsotaurwa neni, ndinyatsobatwa musoro. Watobatwa iwewe. After all, Bible harimbotiturika maoko munamata. Andirizive scripture yakadaro. Inoti vanotenda vachaisa maoko pamusoro pevanorwara, vachapora. Kutotaura kungoona kukurudzira kutenda kwevamwe. Otherwise kungodai ruoko chete zvapera. Imba watongoenda. Anditika. Saka zvako iwewe zvaita. Nokuti inini zvangu zvaita. Zvako hazvingatadze kuita. Amen. Tichitoripo panapa. Pane matestimony anga achitoitika. Hama iri panapa. Kuitira vamwe vaya vanoda kukwereta. Saka hauzokwereta. Hama iri panapa. Brother Joseph Zinyemba. Umwe munhu akakumbira kuti ndipowo mari $10. Ndomva vatumira $10 iyoyo. Denga ndomva raona kuti $10 yaenda iyaya yatapudzwa munhu achitori pameeting yakanaka seiyi. Ndomva vapiwa $50. Avarapa. Atobhadhara payment. Denga ndozvakatataura panapa kuti denga rinotoita payment plan pamusoro pako iwewe. Pane hama yanga ichitori kubasa. Asi ichida rimwe basa. Ndokumva yangokumbira kuti ndinamatire iwe. Ndokumva tanamati. Handiti inotoripo panapa. Brother Choto. Vantori kubasa. Rakanaka stereki ravakutoenda. Vari kutanga madheta ari padhuze panapa. Rakanaka stereki. Kana tiri stereki ka. Vanenge vachishanda vari muno muZimbabwe. Asi vachishandira hurumende yekuAmerica vachihora $. Handitika ndangotongoziva izvo. Mwari vakuropafadze ukanamata zvakanaka payment. God bless you friends. Amen. Amen. Aiwa Mwari vakanaka veduwe. Amen. Handina zvizhinji zvokuti nditauriko zvinezvi. Amen. Mwari toda kungovatenda zvikuru nebasa ravari kubata. Tichambobhureka. Tichava neimwe sevhisi yedu toda kuti itange na 7. Amen. Sevhisi yedu yemanheru itange na 7 o'clock. Amen. Apa tombobhureka toenda kuranji sapa ndizvinonzi ajida ari kupa ajida ndokuti chikafu. Amen. Saka tichamboti brekei topiwa kudya tadya zvedu 7 o'clock tongaifanira kunge tapinda muno takutanga sevhisi yedu yemanheru. Mwari vakuropafadzei. Ticharopafadzwa zvekare. Amen. Inguva yakagadzirira chete tichatika manheru aya.
amen. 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 Vangani vari kuramba vachiropafadzwa nemusangano? Mashure uku vangani vari kuropafadzwa nemusangano? Neurombo hatina kukwanisa kuvaka imba yakakura inokwanisa kuakomodeta vanhu vese. Amen. Saka tine chimwe chinhu chatadzidza motinamatira kuti tine shungu yekuti tive netende redu rekaroi. Amen. Nekuti tinenge tichitohaisawo dzeni kana taita zvitiko zvakadai toshandisa. Amen. Saka chishuwo chedu tinotenda kuti chinofanira kunge chagamuchidzwa panapa. Saka toda kungoita announcement yedu as usual kuitira vazouya vasina kunge vaziva mamiriro akaita nzvimbo yedu. Amen. Zvinotibatsira mumwe ngaasakanganisika nekuramba tichiannounce. Amen. Pane vasiri kuziva mamiriro akaita nzvimbo yedu, tichibuda hedu kuenda kunodya kana tabuda, nzvimbo yedu yakamira sokudai. Matoilets ari kushandiswa nevarume, ibhuloku riri papo iro patakafuratira rakanzi boys. Saka tati tatichinja zita rakunzi gents kana kuti varume. Amen. Tine marumu 4 ese anoshanda, saka ndo yatinoshandisa kugeza nezvimwe zvose zvatingada kubatsika nazvo. Then pane bhuloku riri kusaidi uku rakatarira uku ndiri kushandiswa nemasista rakanzi girls. Saka ndori kushandiswa nemadzimai iroro. But tine marumu 2 asi tiri kukurudzirwa kuti tishandise zvachose. Hamufaniri kutomboonekwa kuti mashandiswa kana kugeza or whatever. Ngarirege kushandiswa marooms 2 iwayo, asi marumu 4 ane makomba ndiwo atiri kushandisa. Amen. Masista vane vana kana muchinge mabvisa vana tinoti mapampers handiti kana kuti madiapers, tinokanda mutoilet pit, hatikande mumabhini akacherwa ari kunze kwechivanze. Tinonokanda mumatoilet edu mablack toilet. Saka kumabhini ari kunze uko tinoda kuzorasira marara mapepa anokwanisa kutsva. Amen. Then masista kumarooms kwatichataura kwamuri kushandisa uko, hatisi kutenderwa kuti muwachire ikoko, kunanika mbatya ikoko kana kudini. Zvakanaka kuti kana makawacha zvenyu ari makuseni aya munanika kufenzi kuseri kwematoilet uku, asi panzvimbo inokwanisa kuoneka kuti tiri panapa tenge tichiona kuti kwakanikwa mbatya kuseri uko. Amen. Divi iri remaclassrooms nekuadmin uku hakudi kuonekwa kwakananikwa mbatya kana kurasira mvura divi iroro kwete. Kune gedhi ririko, gedhi iroro harisi redu, riri kushandiswa nechikoro. Mumwe angati kuone weekend here, weekend ino kune grade 7 exams preparations. Saka grade 7 examination papers ari pano ari kukoletwa nemaheadmasters all the time, even kusvika maybe recently ndofunga ndipakatovhara. Saka ndo varidzi vari kushandisa gedhi iroro. Isisu nyange muchishandisa marooms awo, asi kana wakuda kubuda tinobuda nekuno. Amen. Marara ngatirege kurasa marara muchivanze chino, zvokutoti zvigubhu zviri panapa izvi kana zvisina ari kuti zvida tiri kutozvinonga zvofanira kuenda mabhini izvozvi. Kutaura kwatiri kutoita hazvifanira kuramba zviri ipapa. Saka tiri kutaura kuti isusu kana wadya majigisi, maputi, wana wafuriziti, wana wadhiringi, wana wamvura, anything chausisadi kushandisa ngachikandirwe mubhini. Amen. Tine mabhini ari kuoneka panapa, saka ndo atinorasira marara iwawo. Kana ukatoona chausina kurasa iwewe ingonhonga unokanda mubhini. Tikuona kuti yadhedu inenge ichiri yakachengetedzeka kubva tatanga nezuro kusvika zvino. Ndoda kutenda vana vaMwari kuti vachiri kuteerera. Amen. Then pano paleft pangu apa pane matutu 2 ejecha ari papapo. Ngatibatsirei vana vedu nevana vacho, batsirikai zvakare. Teererai vana vese, muri kundinzwa here? Hamusi kutenderwa kutambira pajecha riri panapa, haisi nzvimbo dzokutambira. Musatambira ipapo. Kana ndiri ndakakuona uchitambira ipapo ndogona kukutika shamu bijana. Amen. Ndobva ndakuvhurira bhaibheri rinonditaura ndakakurova neshamu hahufe. Zvinondibatsira izvozvo. Then ndinofunga kuti mota yacho kuda nhasi haisi kudzoka handizivi, but pane mota inopakwa paseri pebhuloku. Pane mabhuloku 2 ari papa ndo ari kushandiswa nemasista. Kana zvaitika kuti azara tichaita adjustment tichakupa imwe classroom izvozvi manherano, because ndikuona sokuti kuchazara, saka tichakuallocata imwe classroom yamunogona kushandisa. Saka mabhuloku 2 iwawo amuri kushandisa, rimwe racho iri
rinopakwa kombi kuseri yechikoro. Saka window rakatarisana nepanopakwa kombi ngarirege kuvhurwa. Rather mawindow ema-classrooms iwa ungaatongorega kuvhurwa kubva izvozvi kusvikira mangwana makuseni because komba haipo inogona kudzoka usiku. Saka mawindow iwayo ngaagare arega kuvhurwa zvachose. Zvinotibatsira izvozvo. Amen. Madeski mumaclassrooms zvikuru kumasikati ngatirege kumaturikanidza. Asi manheru kana taakurara tokwanisa kumarongedza one side. Takarongawo zvinoita kuti tiwane space yokuvata. Amen. Kana tamuka makuseni toaburusa ongomira zvakaita madeski anaya. Ndo zvataudzwa nevaridzi vechikoro. Amen. Vana iko zvino kwava kudoka. Vana ngavarege kungofamba mwana muduku kutangira pane muzukuru wangu ari papo akabatwa namai vake uya pano. Iyeyo akagara pacheya ngauye pano yakuru. Vana vemizera iyi kana kudarika paari zvishoma uyezve zvichidzika hatitarisire kungomona achingofamba ega zviri random asinawo mumwe mwana mukuru waari naye kana kuti munhu mukuru akaita semubereki wake. Amen. Mwana akaita mistake yekungopoya kunze kwegedhi akafamba kuti anogona kutadza kuziva kuti ndabva nekupi. Mozonzwa kunzi mwana anongwa kumastaff house isipo hazvizoita zvakanaka. Amen. Kumasista vari kuita zvokubika tiri kukurudzira kuti vaenzi vese nevatendi vatsva musavawanzire basa. Asi kana ari wakuseni basa richiri rakawanda tinokwanisa kubatsirana tese. Kana sevhisi yangotanga chete, sevhisi yakangotanga vanhu ivavo vanofanira kuriliswa vauya vagare pasi vateerere shoko. Amen. Zvimwe zvitoita isisu tatikwegurei mukutenda. Mwari vatiitire zvakanaka, Mwari vatikomborere. Block riri paseri pangu apa science laboratory. Saka munoona kuti divi racho iri kwakawaridzwa mahuswa. Saka isusu muganhu wedu ipathway. Chinhu chatinoti pathway chiconcrete chakaiswa chinodzika chakadai ichi ndo muganhu wedu. Saka hatifaniri kuyambuka tichiinda mhiri kumahuswa uku. Mahuswa aya hatisi kutenderwa kumatsika. Amen. Haisi nzvimbo yedu. Isusu tiri kushandisa divi rineri nemaclassrooms aya chete. Amen. Then vaenzi vekumaministers tinoshandisa matoilets ari kuzasi uku. Mvura yedu zvakare iri zasi uko kuri kuenda pathway iyoyi nechepazasi apa nepane tepi yemvura. Saka Mwari vakuitirei zvakanaka, vakukomborerei. Saka apabva paita good news. Ndafunga kuti brother vari kutaura kuti chikafu chatsva. Saka hanzi chikafu chaibva zvakanaka. So zvanzi mabrother ese mobva mauya kuqueue mozopiwa chikafu. Ndichada kusimudza vanhu 2 ndine vaenzi vaviri vandisingadi kuti vaende kuqueue. Vana baba vechikuru vakagara apo. Ndokumbira musimuke. Vandapedzisira kugamuchira. Ava vanendebvu chena nevane muparavara vanga vada kusumuka. Vanooneka vega vakuru vari ipapo. Vechikuru vari kuri ivavo nevamwe vacho vari seri. Right. Imi muri vaviri muchatevera kuri kuenda vatiri kuti maministers. Amen. Ndokwamunonodyira. Pane mumwe here ane zera nana baba nguva ndingati ndangopotsawo. Ane zera nana baba ngavasimuke toni. Hatidi kuti tiite kunge taita chinzonzo. Saka munoteera kunoenda vashumiri. Ibloku iri riri papa iri. Ndokwamunouya ikoko mozopiwa chikafu chenyu muri ikoko. Hatisi kuda kuti muinde kuqueue. Amen. Saka mabrother ese toenda kunopiwa chikafu izvozvi. Vashumiri vose tiri kuenda kubloku iri. Zvanzi ngatichitoenda izvozvi. Vashumiri vese zvanzi hanzi yekubloku kwatadyira breakfast tonopiwa chikafu. Amen. Ngatirambe tichiropafadzwa pamusangano uno muzita ramambo Jesu Kristu. Amen. Zvanzi mabrothers ndo vanotanga kuenda kuqueue. Masisters vachizoteera after queue yemabrother. Amen. Ngatitevere order iyoyo. Mwari vakuitire zvakanaka.